Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano pa Zim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages kuri seiko sekwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka nawo mamwe messages matova kumabasa here kana kuti hamusati maenda kumabasa. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai: mukoma nashi, iniwo ndakatanga business rangu re skin whitening, rekutengesa creams ekuti avo vanenge vachida kutsvuka vange vachizotsvuka. Ndinoshanda ndiri muno muJoburg. Kubva zvandakatanga business iri, makore atakatanga rainge risati rawandirwa. Zvino vanhu vakawanda vakazoti vaziva ingredients avo atinoshandisa, vanhu vainge vava kungohodha vachingozvimixira vobva vatotanga kutotengesa. Saka vainge vari customers angu vekuZimbabwe, Mozambique uye zvekare neZambia, nekuti ndo nyika dzinonyanyisa kubleacha idzodzo seZambia kudarika Zimbabwe. Saka ndaidhila nemaZambians. Saka vakadzi vandainge ndichidhila navo vaitouya kuno kuzototora stock kubva kwandiri vainge vava kusauya panguva iyo yandainge ndichiziva kuti vanhu ava vaiwanzokuuya kuzotora stock yavo kubva kwandiri. So vainge vakadzidziswa ingredients nevamwe vakadzi vekuTanzania. Ndokutoluza kwandakatoita customers iwawo andaitoti ndiwo biggest customers angu iwawo. Saka ndakazotanga kufamba because ndainge ndichingoti kusimuka kwemhepo, imhepo dziri kundisimukira. Mukuzofamba kwandakaita ndo pandakabva ndachizonzi painge pasitomborina kana mhepo yainge imboripo, asi nyaya yainge iripo yainge iri yekuti zvinhu zvacho zvawandirwa, ende kuti unge uchinzi wawana customers zvinenge zvichitoda utori munhu anenge aine mari yakawanda zvokuti unokwanisa kumaketa, not kuti kungotemba customers nevanhu avo vaunoziva kuti vanogara vachiuya kuzohodha kwauri. Saka ndakabva ndachizonzi nen'anga yakandibatsira, zvatava kuita pano ndava kukupa hari. Ndakapiwa hari mukomanashi, ndingangoti hari iyi iyo inozadzwa ne500 ml dzemvura. Saka ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiuraya huku. Kana ndauraya huku ndaifanira kuti ndinge ndichizosvinira ropa mukapu. Ndakauraya huku dzakawanda kuda dzaitosvika kuma 20 something, ndichiti yandinenge ndagura musoro ndobva ndasvinira mukapu imomo. Huku idzi ndakatodzitenga ipapo patainge tiri kumaraini kunogara sekuru ivavo, because ndakatoenda kuri kuZimbabwe. Saka vakati kwainge kuine kumwe uko kwataikwanisa kunodzitenga huku. Takasvikapo mukoma tikanotenga huku dzakawanda, handina kana kutomboverenga because vakangondiudza mari yainge ichidiwa. Ndokubva ndavapa, tikatenga huku dzedu tikadzisa mumakrate, ndokubva tachizodzoka nadzo, ndokubva ndachizodziuraya. But ndakadziuraya huku idzi tiri mumatare avo one by one ndichidziuraya. Saka ndakati ndazadza cup neropa, ndipo pavakabva vachizondiudza kuti munopinda 500 ml muhari iyo yavakandipa. Vakanditi ndaifanira kuti ndige ndichidira ropa iroro muhari, ndikabva ndachizoita saizvozvo. Mushure mekunge ndadira ropa muhari, mukomanashi vakandipa hari yangu, vakanditi uri kufanira kuti unge uchidzokera nayo kuJoni kunyange ukazodzoka kuZimbabwe, but business rako kwawakaritangira handiti kuSouth Africa. Ndikati hongu. Vakanditi business rako wakaritangira kopi? Ndikati pandakatanga kugara kuHillbrow kwandainge ndichimboitawo basa rekutengesa muviri wangu, ndiko uko kwandakatanga kuita izvozvo zvekutengesa mafuta ekubleacha. Saka vakanditi uri kufanira kuti unge uchidzokerako kuHillbrow. Apa kunoku ndainge ndava kutogara kumasuburbs kuno kwatinogara. Nditori nevana vangu vari kutoenda kumauniversity, vana vangu matwin, vamwe vandichati vari kudzidza paUJ muno muJoburg. Saka ndakatombotiza murume mukoma, ndakangokonzeresa drama, ndikabva ndati ndikuda kumboenda kunogara
kumba kwehanzvadzi yangu, but ndainge ndiri kuhillbrow uko mukoma ndakatsvaka imba ka1 room ndekuti vakanditi kuti unge uchizokwanisa kuita mari mweya wacho unofanira kutanga kukonekta kubva apo pawakatanga kuita zvekutengesa mafuta ekutsvukisa uri munharaunda imomo. Saka ndakagara muhillbrow kweabout 2 weeks ndokubva ndachizodzokera kumba, asi ndisati ndatanga kugara kuhillbrow mukoma ndiri munzira bhazi ratainge tiri mariri rakatomboputika tai zvekuti pose pandinonzwa zvichinzi kune bhazi raita accident ndinotombofunga kuti zvimwe kuda mubhazi imomo munenge muine munhu anenge aine zvinhu zvaanenge abva nazvo kun'anga or something like that, because mukoma nashi hakuna ainge achitozviziva kuti muhandbag ndainge ndine rimwe handbag rangu iro randakatenga musi wandakabvako kun'anga ndichitira kuti pandinofamba hari yangu inenge ingorimo mubhegi. Saka hakuna ainge achitombozviziva kuti amai ava vane hari yakazara neropa. Saka bhazi parakaputitsa tai vanhu vakatovhunduka, vamwe vakatotanga kutochema because rainge richimhanya. Rakaputika tai patainge tatova kuSouth African side, ndokubva driver azokwanisa hake kucontrola bhazi. Takazotonzwa nemabreakdown because vainge vachiti hameno zvarakaita apo paakazama kuti ange achicontrola bhazi achiriburitsa muroad, hameno kuti rakadambuka hameno hanzi imwe simbi, handizive kuti isimbi yepapi, but rainge rava kuti kana rikangofamba kwemakilometers mashoma robva ratoita breakdown kusvika tichinosvika muJoburg. So hari yandainge ndiinayo I think kuti ndiyo yakakonzeresa. Pandakasvika pamba mukoma usiku ihwohwo murume nevana vakarara vachingochema vachibatwa nematsikirira. Ndikazviziva kuti hari yandainge ndapinda nayo mumusha ndiyo yainge ichikonzeresa nyakanyaka dzose idzodzo. Semunhu anonamata mukoma ndakamutsa vana vangu nemurume tainge titori mudining ndikati ngatinamatei. Takanamata mukoma nashi, asi tainge tichingonamata zvedu, but nyaya yainge iripo yainge iri yekuti ndini ndainge ndichikonzeresa zvose zvainge zvichiitika. Mangwana acho makuseni vana vakati vaenda kuzvikoro, murume wangu abuda aenda kubasa. Ndakabva ndabudawo ndikabva ndachizofonera umwe muNigerian uyo wandainge ndichiwirirana naye ndikamuudza kuti aifanira kuti anga achinditsvakira imba. Akanditsvakira imba muhillbrow ndokubva ndachizobhadhara ndikagarako kuhillbrow kusvika ndapedza kuzadzikisa mhiko dzangu ndokubva ndachizodzokera kumba. Saka iko zvino zvemukomanashi izvi ndizvo zvandiri kuita. Isecret yandakachengetawo mumwoyo mangu, secret yekuti kana ndikaiudza kana murume maybe marriage inokwanisa kutoparara. Saka zvandinoita ndakanzi kuti business rangu rirambe richingofamba richienderera kumberi ndinofanira kuzorara nemapenzi. Saka mapenzi awa ndinomawana kupi? Muno muSouth Africa makazara vanhu vanoita zvemadrugs vari homeless, ndivo vamwe vakomana avo vandinorara navo. Saka vakomana ava kana ndarara navo ndinomirira paya pandinenge ndava kufila as if anenge ava kuda kurasa mbeu yake, kana kuri kunzi akatojuma kutorasa mbeu yake ndisina kuzviona, then ndinobva ndatotsvaka umwe zvekare. Saka ndinomujuma apo paanenge ava kuda kurasa mbeu yake haafanire kuti ange achirasira ari mandiri, sezvo anenge akapfeka butiro. Paanenge arasira mbeu yake ari kunze ndinobva ndachizobata sikarudzi yake ndobva ndabvisa butiro iroro ndinouya naro ndinobva ndachizorikanda muhari. Ende handizivi kuti mabutiro awo andinokanda muhari anoenda kupi, asi chandinongoziva ndechekuti muhari munofanira kungogara muine ropa, ende kana ndakanda butiro muhari imomo rinozongonyangarika. Ndo zvinoitika izvozvo zvandakadiscover. So ndokurarama kwacho kwandinoita mukoma. Izvi ndinotozviitawo kuti ndinge ndichikwanisa kuti ndinge ndichiramba ndichiita mari. I am a very big supplier mufunge zvenyu mukoma, ende mari ndinayo zvekuti kunyangwe zvikanzi marriage ikanzi yaparara ndingatongorwadziwa because my husband is my soulmate, but when it comes to my finances I am a very big rich business woman. But izvi ndizvo zvandinoita
mukaona vanhu vachifamba nemotikari dzavo dzinodhura, munokwanisa kufungidzira kuti it is the grace of the Lord, but musingazivi kuti vamwe vakaita sesu tinotongorara nemapenzi, ndiko kunobvawo grace yedu ikoko. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi vatori nema shop kuZambia and vanotorenta a big warehouse because hanzi kozvinozvi havachabikiri mumba, hanzi vanotoita zvekutohaya like macompanies, mafactories mamwe anogadzira mafuta, then ivo vobva vachizogadzirirwa avo, but anenge aine maingredients mamwe aya anokonzeresa kuti mafuta acho asazowanikwa mumafamasi nemumashops, munzvimbo munotengeswa mafuta anozorwa nevanhukadzi. Hanzi nekuda kwemamwe maingredients avo avanoshandisa anozokonzeresa kuti skin yemunhu inge ichizotsvuka kana uri munhu anenge akazvarwa uine darker skin tone. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi pari zvino kuZambia she is supplying all of Zambia nemafuta iwawawa. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section, vane hari yavo inofanira kugara iine ropa, uye zvekare kana vakarara nemapenzi hanzi vanokanda butiro racho muropa imomo. Yo pakaipa zviri kuitika mukurarama zvakangooma hazvo vedu we, but let us try to speak with our dear sister in the comment section. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondipostera nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Mukoma nashe ininiwo chandiunza pano ndiri kutsvakawo vanhu vanokwanisa kundibatsira. Ndine iPhone iyi yainge imbori yeumwe murume uyu mukoma akafira mumaoko angu mushure mekunge mukadzi wacho aramwa akaenda kumusha. Saka hama dzemurume iyeye wandainge ndichidanana naye dzakati idzo, hanzi mukadzi iyeye akaonekwa nevanhu vekumaraini kwavo ikoko, hanzi achibva pamba pen'anga. Hapana kuzombotora mazuva 4 ndokubva achizofa, akafira mumaoko angu murume uyu. Nyaya yakatanga kunetsa paIphone iyo yandainge ndakatengerwa, handingati ndakatengerwa as such, ndakaita zvekupiwa. Pandakasangana nemurume uyu ainge asina kundibudira pachena kuti iye he was a married man, saka takazotanga kudanana. Apa ndainge ndagara ndini murume wangu wandainge ndichigara naye, tainge takabva tose kuzimu, but tainge tiine machallenges atainge tichifesana nawo mumarriage medu. Saka ndainge ndakangozviudza kuti kana kuri kunzi ndikazongosanganawo nemunhu wandinongoona sekunge iye anenge achindida, then I will start to date that person. Saka pandakasangana naye mukomana acho akantondibatsira. Ndakati nerimwe zuva ndainge ndapinda mutown, saka ndainge ndichida kuenda kunotenga something kudowntown. Saka ndakati ndichifamba ndipo pakangokaruka pangobudikira vamwe varume avo vainge vachida kundibira foni. Akabva amisa motikari yake, akabva aita sekunge ainge aine pfuti. Vakomana vaive vakabva vachizotiza, ndokubva andidaidza akanditi pinda mumotikari. Ndakabva ndachizopinda mumotikari make, akabva achizondikumbira mafone numbers, ndobva tatotanga kutotaura tose. Ndakamubvunza kuti was he married, iye akabva anditi he was not married. By the time that I realized kuti munhu ainge ari married, I had already invested a lot of feelings into him, and ndainge ndakatoudza murume wangu wandainge ndakabva naye kuZimbabwe kuti ndainge ndava kusada nezvake because ndainge ndava neumwe. Saka ndainge ndichitoziva kuti marriage yainge yatodhakwa. Saka ndakangoita move ahead, ndikangoti ndichazongoona kuti aufa. So we continued dating, achindiudza kuti ainge achida kurambana nemudzimai wake. Then mukadzi wacho akazozviziva. I then discovered kuti it was all a lie. Vainge vaine zvakawanda zvavainge vakaita vari vose zvekuti kurambana zvainge zvichitonetsa. Akabva ati haisi nyaya, tinokwanisa kutsvaka munhu anokwanisa kugadzira
mukadzi wangu kuti ange achiita chirema so that iwewe unge uchizopinda panyanga. Saka taita zvekutaurirana mumamessages, saka mamwe mavoice notes ainge akamachengeta ndiwo akazononzwikwa nemukadzi wacho mukuru akabva ati ndingatangirwa. By then ainge ava kutombopota achiuya kuzorara kumba kwangu zvichitozivikanwa ndainge ndava kutozivikanwa nehama dzake. Saka akazoti auya kwangu ndokubva achizotanga kurwara. Basa rakabva rachizopera, akasvika pakutengesa motikari. Ainge asisina mari. Ndakaramba ndakamira nemunhu wangu. Uku mukadzi wacho mukuru ainge achingofamba asingazorori achienda mudzin'anga dzakasiyana-siyana kuti ange achindidzingisa basa, but Mwari vakamirawo neni. Saka tainge tava kugara kulocation because pabasa zvainge zvisingachaiti kuti ndigare nemunhu ari kurwara pabasa, because aiti akatanga kukosora aikosora zvekuti imbwa dzaivhunduka dzigohukura dzigosvika pakunyarara achingokosora chete non-stop. Saka takazobva kubasa tikatanga kugara mulocation. Ndaingomusiyawo ndichienda kubasa. Zvandinenge ndangosiyawo mumba makaita ndo zvandaingowana zviri. Saka akazoti nerimwe zuva akatanga kungochema akati ndatofaini. Apa ndainge ndakambobva mukutukana nemukadzi wacho achiti iPhone ainge achiida back, because iPhone iyoyo yainge yakambotengerwa iye, then ndokubva achizoipa murume after atengerwa imwe iPhone, then ndokubva ndachizopiwa iPhone iyoyo. Saka ainge achiti ndikuda foni yangu, ndikabva ndamutukawo back because ndainge nditori nestress kuti ainge akandiramwira munhu ari kurwara. Apa ndaifungidzirawo kuti achakasika recover, apa kuti nditize munhu ndainge ndisina kwekuti ndinotiza ndikaenda. Saka ndaigara ndiine stress nguva dzose. Akabva ati paribo hapana nyaya. Saka musi wacho iwoyo murume paakazofa akangotanga kungochema ndokubva achizofa. Ndainge ndakatomubata mumaoko angu. Saka handizivi kuti sei ari kudzoka kwandiri ndichiita sekunge ndini ndakamuuraya, because hama dzake idzowo indeed dzinondifarira that I can see. Handizivi zvimwe kuda vanhu vanongopretenda zvavo, but vanotaura neni pafoni. But panondinetsa mukomana acho ndepekuti kana ndikavaudza kuti ndine zvandiri kusangana nazvo, mukomana acho mumba mandinogara, pamba pandinenge ndichigara, in fact panopedzisira pava kusagarika, including kubasa. Usiku handirari, pamba ndinonzwa munhu anenge achifamba achiita zvekumhanya zvekuti unonzwa kuti patori nemunhu ari kutomhanya. Dzimwe nguva anenge achiita sekunge ari kutamba. Mumba mandinenge ndiri mukoma ndinenge ndichiona shiri dzandisingazivi kuti dzinopinda nepai. Mawindo anenge akavharwa, dhora akakiyiwa, but ndinokwanisa kuona kana shiri kana 20 dzinenge dzichibhururuka dzirimo mumba kusvika ndichizobuda panze. Dzimwe dzacho dzinenge dzichiti kana dzikamhara pandiri mukoma ndinototanga kutoona pava kutobuda ropa apo pandinenge ndagarwa neshiri inenge yamhara pandiri. Saka ndinozotoita zvekubuda panze. Kana ndikabuda panze zvinobva zvatoita right, ndinobva ndatopora usiku ihwohwo, kunyangwe ndikanzi ndinenge ndaparwa neshiri dzinenge dzangonyuka murumu mandinenge ndiri. Saka zvose izvi zvinenge zvichiitika ndakaudzawo hama dzemurume ndikadziudza kuti ndo zvandiri kusangana nazvo. Mainge makati munondida samakoti wenyu, but tarirai muone kuti ndiri kutambudzika. Hamudiwo here kuti munge muchimbofamba neni so that ndinge ndichikwanisa kuwana peace of mind? But kana ndikataura nyaya iyoyo vanoavoid, havadi kuti vange vachindiudza kuti ndodii. Ivo vanongoti panonetsa nekuti hauna kunge wakabvisirwa kana senti nemwana wedu. Saka kana tikada kutanga kufamba newe izvizvi zvatina mari, because vabereki vako vachati ko munogofamba nemwana wedu makamira sanani. Saka ndakavaudza kuti chitaurai nevabereki vangu, vose vari kuramba vanoti havakwanisi nekuti kutotumira shoko kuvabereki vangu, shoko rakaita seiroro, hanzi panenge patori nemuripo, which means kuti ivo havana mari yavari kuda kuti vange vachizoburitsa. Kunoku kwandiri mukomanashe ndanzwa nekufamba ndichingoenda mumaprofita akasiyana-siyana. Pamwe unochajwa 100, pamwe unochajwa 50, pamwe unochajwa kana mari inosvika kuma 2000 wobhadhara uchifungidzira kuti zvinhu zvichaita right.
but wotoona kutoti hapana. I really need advice. When you post my story, please ndibetsereiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Kana iri sefoni ndinayo, kana paine munhu akashinga anoda kuishandisa foni iyi, ndiri kuitengesa mukomanashi. Foni yangu ndiri kuitengesa ne7,000 rands ndikwanise kudzokera hangu kumusha kunoona amai nababa vangu, because mari yacho yandiri kutiwo kana ndikapiwa kubasa, mari yacho inongogara yakamomoterwa nemabills andinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizobhadhara. Apa vabereki vangu vanototarisirawo kubva kwandiri. Saka kana ndikatengesa iPhone, because ichiri in good condition, iPhone 15, saka kana paine anenge achiida anokwanisa kukubatai mukoma, then ndobva ndachizotaura naye, tobva tachizosangana. Kana kuri kunzi anenge ari muno muGauteng, mari yandiri kuda pafoni it is just 7,000. Foni iyi inondishungurudza, dzimwe nguva inokwanisa kungotanga kungoringa. Mazuva ekutanga mukoma ndaifungidzira, uye zvekare nehama dzemurume dzaitofungidzira kuti ivo amai guru ndo vari kuita zvinhu izvi, vakati zvavari kuita zvakashata. Saka vakazonotorerwa sim card. Mushure mekunge vatorerwa sim card mukoma, ndakagara kuda about week, ndikabva ndati ndazorora, because mushure mekunge murume avigwa ndaikwanisa kufonerwa, ndikatarisa foni yangu ndobva ndaona kuti anenge ari mafoni numbers emurume wandainge ndakaseva sekuti Sweet Bear, ndotoansa. Saka ndaifungidzira kuti zvimwe kuda ndiamai guru vanenge vachindifonera, apa dzinenge dziri kuma 2 am kana kuti kuma 3 am. Yaisambofonerwa and haifonerwe masikati, inongofonerwa huri usiku chete. Saka ndadavira kudaro mukoma, ndaingonzwa kuti kune munhu kubackground ari kutaura, but munhu iyeye pakutaura kwaanenge achiita, zvaanenge achitaura zvinenge zvisingatombonzwiki. Anenge achitaura sekunge munhu akazviruma rurimi rwake rukazvimba, hapana kana chaunenge uchimbonzwa. Ndakasvika pakuzoudza hama dzake, vakaenda vakanotora line, vakati iwe haungarambika uchishandisa line rehama yedu apa uchithreatena umwe munhu. Saka vakangoti ina handizvizivi, nyaya yamuri kutaura nezvayo hapana kana chandinomboziva ini. So pavakatora line mukoma, rainge rava kutoshandiswa nabanguru, mukoma wemurume wandainge ndichifambidzana naye. Saka laini iri vakangorisa mufoni ka1 ndokubva vatoribvisa. Then that very same night pavakasvika vachinzi vabva kuZimbabwe, ndainge ndichitozviziva kutoti ndivo vane line, vakangorisa mufoni. Pavakauya kuno kuSouth African side ndokubva vatoriburitsa havo mufoni, vaida kuona kuti mamessages rainge rine maSMS here rainge rakapinza. Saka vakati vaburitsa line mufoni vakaenda havo kumba kwavo. Saka huri usiku hwacho ihwohwo, it was somewhere kuma 11 pm, ndopa ndakangonzwa nzeve dzangu kurira, ndikatoziva kutoti nyaya yainge yatanga, because pose pandaifonerwa ndaitanga kunzwa nzeve dzangu dzichirira. Ndaiti kana ndanzwa nzeve dzangu dzichirira kudaro, ndobva toona munhu anenge ari mumba, ndaizomuka kuma 2 kana kuti kuma 3 foni yangu ichiringa. Kunyange iri pavibration inoenda paloud zvekuti haukwanise kuignore, otherwise vanhu vanenge vakarara kuma next dorm vanotomuka. Saka that very same night, the next morning, it was around 2:30 ndopandakanzwa foni yangu yava kutanga kurira. Ndikatoziva kutoti nyaya dzedze dzainge dzatanga, but I thought kuti maybe vainge vari banguru. Ndikati kwavanogondifonera pakati peusiku kudai, ko chii chaitika? Saka pandakafona mukomanashi ndakangonzwa like munhu ainge achiseka, but aiseka achiita sekunge ari kure nefoni achitotaura nyaya. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndikafonera mukadzi wavo ndikataura navo amai guru. Vakabva vachizopa murume wavo foni, vakati izvezvi line ritori mujaketi. Ndakangorisa mufoni tichitori pabhodha, tava kubuda mumesina ndokubva ndariburitsa hangu mufoni, because ndakaona risina kana maSMS. Saka vakatoshamisika nazvo.
saka ndo zvinoramba zvichingoitika. Ndokusaka ndasarudza kuti ndinge ndichiitengesa foni, zvimwe kuda kana ikatengwa neumwe ndinokwanisa kubatsirikana. Ndakatobvisa information yangu yose mufoni zvokuti kungosangana totongotambidzana foni, munhu anenge achida kundibatsira ongondibatsira ndikwanise kubva hangu muno muSouth Africa. Kana ndichinzi ndichafa ndinofira hangu pamba pevabereki vangu, ndisazova pamusengwa wekuti kana ndikanzi ndafa mutumbi wangu otanga kuzotakurwa kubviswa kunoku uchiendeswa kuZimbabwe. Please ndapota mhuri yeZimbabwe, ndinoziva zvandakaita, ndakakanganisa kuramba murume wangu uye zvekare nekuzoenda pamurume womumwe munhu uye nekuzotukana nemukadzi wacho, neniwo ndichipfurirwa nemurume kuti tinge tichienda kun'anga, ndichimupfurirawo kuti nditoriwo pakati pekutsvaka n'anga yainge ichazoremadza mukadzi wacho mukuru. I know what I did was very wrong and I will never do something like that again. When you post my story, please tell me mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kana muine Facebook, you can even use a ghost account. Kana muine ma-confessions anenge ari too deep, amunenge musingadi kuti tinge tichizoziva ma-phone numbers enyu, you can come ku Facebook then use a ghost account motondipa ma-confessions enyu. If it is possible, munokwanisa kuita zvekunyora kana muine nguva. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Ndo nyaya yavo vari kuti ndinozviziva kuti ndakakanganisa zvose zvandakaita, but she wants help. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava. Pakaipa hanzi ndiri muGauteng, kana paine ari kuda iPhone 15 hanzi ndiri kuitengesa ne7,000 ndikwanise kuenda kumusha. Mawani regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo ndauya pano ndiine confession yangu yandiinayo. Confession yangu yakamira sekudai: ndakambojoina rimwe syndicate mukoma, vakomana ava vemabhazi. Saka ndainge ndagara ndichishanda muno muSouth Africa. Ndakauya kunoku ndikatanga kushanda as a nurse, then I upgraded myself and I started working in the private sector. Saka mari ndainge nditori nayo. Mudzimai wangu, she also went for training muno muSouth Africa as a nurse. Saka titori nezvitupa zvemuno muSouth Africa, so we could access my bank loans and stuff. Saka one day nemukadzi takangotanga kungodiscussa tikati kuwanda kwakaita vanhu munomu kunoku kwatiri ndisingatauri hangu, makore acho iwawo kwainge kusati kwatombova nemabhazi anoendawo kuHarare kana kuti kuBulawayo. Saka vanhu vazhinji vaitokwira then wozobata mabhazi anoenda kuZim watova muJoburg, which caused a lot of inconvenience, vanhu vachizobirwa nembavha. So we saw that there was a gap in the market. We then spoke, me and my wife, tikabva tachizoti let us try to get a bus. Takabva tachizoti zvino zvatisina zvatinoziva about the transport industry uye zvekare nekunotengeswa mabhazi acho, because I had never seen a bus at a dealership. We tried to approach the bank, but the bank then told us kuti as my private individuals, it was very difficult for them to finance a commercial vehicle. So we had to form a company, which we did not want to do at that time. So takabva tachizotanga kutaurawo noumwe muzukuru mukunobvunzabvunzawo, takabva tachizopiwa mafone numbers omwe muzukuru uyo ainge achishanda kuRoadport panguva yacho iyoyo as a money changer. Akabva achizoti ndichambobvunza vamwe vakuru vari kunoku vane mabhazi, and then akazouya neinformation back. Tainge tatoenda kuZimbabwe tikanosangana naye, and then we met the man who was the owner of this other bus, ndisingatauri hangu nezita. Saka mukuzonotaura kwedu kwatakaita, we then had an arrangement. Vakabva vachizoti taikwanisa kuzoita a joint venture. Vainge vaine bhazi ravo rimwe ravainge vachida kutenga. So after they would have finished buying that bus, toita joint venture redu, then tovapawo mari and we start to work together. Nemudzimai wangu takaona kuti this was going to be great because
tainge tichazopinda muindustry at half the price. So we gave them the money mushure mekunge bhazi ratoenda rikatonotorwa and bhazi rikatoitwa branding zvechokwadi, and kugarajiwo tainge tava kutotarisirawo kuti tichange tichizototsvakawo marelatives edu kuZimbabwe, vamwe vanenge vachitambura vari kumaruzevha vouya kuzoita mawindi ipapo pagaraji pedu. Bhazi rakafamba mukoma kwematrips akati one day zvekuti we managed to recover a little bit of the money. Hatina kuzokwanisa kuzowana profit because nemukadzi wangu takazongosarudza kuti tinge tichizongoita walk away nekudawo kwechitendero chedu. As Christians we could not go ahead with that deal. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mukunoshanda umu kune kwatainge tava kupota tichienda sevarume, saka mazuva ekutanga my partner taiti kana tikabuda akati handei kuMozambique. Taitoenda kuMozambique mukoma, tasvika kuMozambique kuna natete uku, then tobva tatoenda kun'anga, in which ndaizoramba kuti ndinge ndichizopinda mumatare. Ndaikwanisa kuzongosara ndiri mumotikari kana kuzosara ndiri kuhotel, but taitofamba tiri tose. Saka ainge ava kuti tinge tichikwanisa kuzoramba tichishandidzana tichiita profit, zvinhu zvedu zvinge zvichizofamba zvakanaka, taitofanira kutoti tinge tichitoenda kun'anga tiri tose, tichipinda mun'anga zvekare tiri tose, in which I saw kuti I could not do something like that. Ndakazosvika pakuudza mudzimai kuti ndo zvimwe zvaiitika pataibuda tichienda kuMozambique, uye zvekare umwe wedu wataishandidzana naye iye nemukadzi wake zvinhu izvi vaizviita vari pamwe chete, ende vainge vaine gudo ravaishandisa. Gudo iri dzimwe nguva raikwanisa kutofamba ririmo mubhazi kana kuti rakagara riri pamusoro pebhazi. Akandiudza kuti pavakatanga first time kupinda muindustry hanzi havana kukwanisa kunyatsokumanija zvakanaka nekuti vakatora hama dzavo dzikazovadonhedzera pasi, saka vakazotoita zvekuenda kun'anga kuti vakwanise kurikavha malosses pabhazi ravainge vakatenga rikazosvika pakufa. Hama dzavo hanzi dzainge dzava kutoita sekunge it is a driving school, vaiti mabhururu avo vanenge vachida kudzidzira bhazi vainge vodzidzira pabhazi ravo, uye zvekare nevamwe vanhu vavaitobhadharisa kutoti vange vachidzidzira kudriva bhazi. Saka rakazoti rafa, then ndokubva vachizoshaya mari yekuti vange vachirigadzira bhazi racho. Saka vakabva vachizoenda kun'anga uku kwavakanopiwa chikwambo riri gudo. Saka gudo iri hanzi rakafamba kusvika rava kuzodawo ropa after 1 year vatorikavha mari dzose dzavainge vakaluza. Saka rati rava kuda ropa vakashaya munhu wekuchekeresa, ndopa vakabva vachizonzi bhazi raifanira kuti ringe richizoita accident. Bhazi iri rinonzi rakanopinda mukombi, mukadzi ainge akagara kuback seat akafira paspot, asi zvinonzi kombi yacho haina kunyanyisa kukuvara, but mukadzi iyeye ainge akagara nevamwe kuback seat apa ainge aine nhumbu, ndokubva atofira paspot. Gudo ndokubva ratonwa ropa. Saka pavakandiudza nyaya iyi vari mukadzi nemurume, ndakaona kuti ndenge ndichichengeta information iyoyo ndoregedza kuudza mudzimai wangu, zvaikwanisa kuzondinetsa because vainge vari vanhu vainge vachida kundipinza mune zvinhu zveurombwa zvandainge ndisina kumbogara ndakaita. Saka nemukadzi we then made a decision kuti of course we had invested some money, but kuti tinge tichizoenda kun'anga tinge tichizopiwawo gudo, because zvainge zvichinzi tichapiwa kari katsoko raizochinja robva rachizoita bveni nekufamba kwenguva. Tikaona kuti we cannot be part of that and we chose to walk away. Bhazi iroro mukoma rakatombofamba ende ndiro rakatotanga kutofambawo kunoku kuprovince kwatinogara, because kwainge kusitomborina bhazi rinoenda kuZimbabwe. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi gudo rinofamba riri pamusoro pebhazi, uye zvekare gudo iroro hanzi kana rava kuda ropa rinongodonhedza bhazi rotonwa ropa, kana kukonzeresa accident rotonwa ropa. Bhazi hanzi rokwanisa kungodhuma motikari yemunhu, munhu anenge atori mumotikari obva atongofa. Pakaipa. Let us try to speak with our dear brother mu comment section, but I think kuti vakaita a very wise decision. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.